Master, the tempest is raging, the billows are tossing high. The sky is all shadowed with blackness, no shelter, no help is nigh. Carest thou not that we perish against the lions sleep? When each moment so madly is fading, ever in the every deep, the winds and the west shall obey my will. Peace, oh peace, peace still. Whether the wrath of the storm to see, no demon, no man, no whatever it be, no water can swallow the ship when us, the master of ocean, they gave the sky. They all shall simply obey my will. Peace be still, oh peace be still. They all shall simply obey my will. Peace, peace be still. Tenti kuchapa zopira, cheseja zosorora, nenyanja yazoteramira, engara zova petko, chimira ni mununduri, musati sieba, tichashika kumaombe kome, tizorore ikweyo, mananda anoniterera, kana kushatirwa kwenyanza, mashavi kana vanu kana chini, mvura inganyudzi ngarava, munatenzi wenyanza nepasi. Zvese zvichanditeerera, nyarara, nyarara, zvese zvichanditeerera, umtewera kweseko nyaziza kumusibira, gotonera kutizira, pamchinjiko weKalvari, Yesu anditungamira, mrengerese nguwatese, aishamari yeidi, tinotondera Kalvari, nofarira mtemo wake, nodanditungamire, rudo rwake rwakanaka, rwaeresa paKalvari, Jesu anditungamira, urengerese nguwa dzese, arishamari yeidi, tinotondera Kalvari, tinofamba tisingatyi, nofarana Kristu Petro, nosimbira ndichaona shamari yepaKalvari, Jesu anditungamira, rwendo rwese nguwa dzese, arishamari yeidi, tinotondera Kalvari. Kwazai vana vaMwari, ndokwazisai mose muzita raJesu, amen. Mufaro wangu kusangana nemi muzuva ranhasi pakudzidzwa kweshoko raMwari. Mwari vakuitirei zvakanaka, Mwari vakukomborerei mose nenguva yamatora kuti muteerere shoko raMwari. Tichadzidza kubva mubhuku raMark, Mark chapter 14 verse ndera 8. Inoti iro Bhaibheri, she hath done what she could. She is come aforehand to anoint my body to the bearing. Aita paanogona napo,
agara azodzera muviri wangu kuvigwa kwangu. NdiJesu ari kutaura nevadzidzi vake. Jesu anosvika mumba maSimoni paBhetani. Asvika akagara pakudya Jesu. Panouya mukadzi kuna Jesu ane chinu chaabhastera changa chine chizoro chenadho. Moziva kuti mapefyumu atoshandisa mazuva ano unongoudzwa kuti inivhia. Zita rechigaba chacho haudzwi, asi unoudzwa content yezvinhu zviri mukati chete. Saka the fact yekuti perfume iyi pari kuseparetwa chigaba chozvimiririra, zviri mukati zvozvimiririra, zvoreva kukosha kweperfume iyi. Chigaba chiri choga chinu chaabhastera chakakosha, chinototumidzwa kubva kuzita reguta rekuIjipti. Ndokwazvaitogadzigwa kuIjipti zvigaba izvi. Kana zvagadzigwa zvochindotengwa ikoko, vanogadzira mafuta vochizoisa mafuta. Saka chigaba chiri choga, handimi mukapedza kufafaidza perfume munorasa zvigaba, but uyo aitoti apedza kushandisa perfume otora chigaba chiya otondochitengesa futi oita mari nacho. Saka chachiri chigaba chakakosha. Saka chanziko anga ane chinu chaabhastera nechizoro chenadho. Vanotaura pamusoro perfume yemhando yenadho vanotiwo perfume iyi yakakosha zvekuti yaiwanikwa pakamuti kanowanikwa kuIndia. Kanonziko kane mudzi wakareba unoenda pasi pasi. Saka kamudzi katetetete kaendo kanozotogwa kogadziriswa perfume iyi. Saka haisi perfume yekuti waingondoiwana pose pose. Yakanga iri perfume inokosha. Ndo yakatogwa ikandozodzwa tsoka dzaJesu iyoyo. Saka mukadzi uyu futi kuti muone kukosha kweperfume iyi, mukadzi wekuzodza Jesu nemafuta uyu ndiye uya aive chifeve. Saka perfume iyi yaive yekuita sei? Yaive yekuti kana akuenda kubasa manheru ombofafaidzira mbichana. Varume vasina kudzingiswa pavanohwa kahwema keperfume iyi, automatically anotongocheuka oti pane zviripo panapa. Vaitokundikana kukunda muedzo uyu wekunhuhwirira kweperfume chete. Saka ndo yavanotora mayava ndobva vazodza tsoka dzaJesu. Vakaita chinhu chikuru mayava. Yakanga isiri perfume, isandi kana tikambofafaidza murodhi mumbotanga mabvunzana, nhai vasikana, iri kunatsohwikwa here perfume yangu yandafafaidza? Yanga iri kuti ukaifafaidza yaivhara imba yose. Ukafafaidza nhasi hembe yaigara mazuva nemazuva ichinhuhwirira perfume iyi. Ndo yakatogwa ikandozodzwa Jesu perfume iyi. Ndinoona mukadzi uyu anoisa value pana Jesu. Chimbozvitarisa iwe paunopa. Do you give your best pane zvaunazvo? Mukadzi uyu anopa the best perfume ever yakanga iripo pamazuva iwawo. Isu kana tawana mukana wekuinda kundopa Jesu, tinopa here the best that we have? Handizve gumi nezvipo tinotozouisa tapedza watanga waita budget, wapedza kuona kuti yefizi yemwana ndabhadhara, ukaona kuti rendi ndabhadhara, wapedza kuona rendi ndabhadhara, ukaona kuti mamedical aid wabhadhara, wapedza kuona kuti funeral policy yako waibhadhara, ndo paunozoti kamari kaya kasara ndo chikafambisa sei, wozama kubhalansisa chegumi nechipo pachenji yasara. Asi mukadzi uyu anopa the best perfume yakanga iripo pamazuva iwawo. Kana mawana mukana wekupa kuchechi, munopa here the best? Kukanzi pane zuva kuchechi revanhu vanotambura, handi munotoenda mondoti mwanangu, ko hemba yausasakwana ndeipi? Unganidza dzose dzausasakwana uye nadzo timboona kana pane dzinoda kusonwa titange tadzisona tisati taendesa.
Zvakadiniwo kuti pazuva ratichazouyawo rekubetsera vanotambura, momboendawo muchitoro mondotengawo zvinyowani zvichine value mondozvipa kumunhu. Vanhu vazhinji hatisi kuisa value pazvinhu zvaMwari. Makamboona here nguva dzamosvika kubasa 5 minutes to nguva dzekutanga basa memasvika, but tarisa muchechi, unotozosvika muchechi Sabbath school inenge yapfuura, tava kuma 2 divine service ndo pamunozotanga kupinda muchechi. Asi pane zvenyu munobata nguva, ngatidzidzei vana vaMwari semukadzi uyu kuisa value pazvinhu zvaMwari. Chinondinakidza nemukadzi uyu, azodza Jesu nemafuta, ende vakadzi ava vava vasingatendedzewi kuti vaonekwe nevarume vhudzi ravo rakashama vari padare revarume, but anosunungura musoro wake ndobva abvisa vhudzi rake akatanga ageza tsoka dzaJesu nemisodzi. Hakuti chainetsa mukadzi uyu upenyu hwake hwairarama kumasure. Akati asvika pana Jesu, upenyu hwake hukamutambudza hwaakararama kumasure. Akachema, akazodza, akageza tsoka dzaJesu nemisodzi, ndobva apukuta nevhudzi rake, kunyange akanga asingafaniri kubvura vhudzi rake pane varume. But vanhu varipo, Luke achinyora pana chapter 7, anotiwo vaFarisi vanga varipo, vanoti ko uyu muprofita wechokwadi here murume anonzi Jesu? Dei ari muprofita wechokwadi, waifanira kuona kuti mukadzi uyu mutadzi. Waifanira kuona kuti mutadzi. Saka ari kubvumirei kuzodzwa tsoka dzake nemutadzi, nemhaka yeye ari kugamuchira mutadzi. Muziva kuti chero ukazama zvakadii, munhu akatoti kana atendeuka akauya muchechi anga ambori mbavha. Unotoona vanhu vose vachidhonzera mabhegi avo pasaidi kuti uyu aimboba, sa anogona kunge auya hake kuzoba kuno. Saka chero munhu atendeuka, vashoma vanhu tinogamuchira kutendeuka kwemunhu, but tinotoona senge zvaaimboita zvakashata kunze uko akuda kuzoitira manje zvakashata zvake muchechi. Aimboitira upombwe kunze akuda kuzoitira mupombwe muchechi. Hakusi kuti ari kuda kuzoitira muchechi, watendeuka wadzoka patsoka dzaJesu. Vanhu vanovhiringana nemukadzi uyu, vanototi aiwa Jesu aiwa zvaitwa nemukadzi uyu zviri wrong. Dei hedu tatengesa, tapedza kutengesa, tawana mari yakawanda, tafidha varombo, zvoita kunge vaida kufidha varombo vaive muBhetani. Izvo vaitira havo kuti homwe dzavo vana Judhasi vawane kuisa mari mukati. But Jesu anozovapindura kuti varume mava kurashika. Vhesi ndera 8 yoti mukadzi uyu waita chinhu chakanaka, wagara azodzera muviri wangu kuvigwa kwangu. Munhu asati avigwa, chatinoziva tose, anotanga agezwa mutumbi wake. Kana agezwa ozodzwa nemafuta, vanhu vochizoita body viewing, munhu ondochengetwa. Saka mukadzi uyu akaita process yose nekuti akageza tsoka dzake nemisodzi, saka wakageza mutumbi wake. Apedza kudero ndobva amuzora neperfume inodhura, saka wakazodza muviri wake. Saka Jesu unozondofa. Afa Jesu unovigwa. Taapana chapter 16 verse 1 kusvika pana 3 ya Mark. Ukaiverenga zvakanaka, kunozonziko Sabata yakati yapfuura, vana Maria Magadhalini na Maria mai vaJesu naSalome vakagadzira zvinonhuhwira zvavo. Vagadzira zvinonhuhwira, vaizvigadzira kuti vaende kundozodza mutumbi waJesu. But pavanosvika paguva vachinetsana, ndiani uchatikungurusira ibwe? Vanowana ibwe rakungurusa, ibwe rabviswa. Jesu wamuka kuvakafa. Verse 6 anotoudzwa kuti aiwa uyu Jesu wamuri kutsvaka weNazareta haasisipo pana anga akarovegwa pamuchinjiko akavigwa, wamuka. Muri kuona here vana vaMwari kuti vakadzi ava vakazama kuzodza Jesu nemafuta afa, asi vakatadza kumuzodza. Zvekuti dei Jesu asina kuzodzwa nemukadzi uya weBhetania, dei Jesu asina kuzodzwa muviri wake pakuvigwa kake.
Saka idzi nyaya mbiri dzotibatanidzira kuti kudii. Pane zvinhu zvaunogona kuitira munhu achiri mupenyu zvausingagoni kuzomuitira kana afa. Jesu ari kutotaura kuti mukadzi uyu wagona waita chinhu chakanaka, wagara azodzera muviri wangu kuvigwa kwangu. Ndobva Jesu avigwa. Vazama kumuzodza vana mai vake, kumuzodza muviri wake, ndobva vakatadza. Saka iwe ndosaka muimbi uya wenyika akaimba akati, don't scatter the roses after I have gone. Kana uchida kuitira munhu muitire achiri mupenyu, nekuti kana afa pane zvausingazogoni kumuitira. Hamusi kuona here vana vaMwari zviri kuitika? Handei kumakuva izvezvizvi. Chero denda ndiri murombo akadii, ndisina hama neshamwari padhuze, vangondiviga ivavo vanotondotenga maruva vouya voisa paguva. But the same munhu ari kuisigwa maruva paguva yeye, hapana kana munhu kana wani akambomupawo maruva achiri mupenyu. Aiwa vana vaMwari, hakuna kushata kuisa maruva paguva, asi zvakakunda kunaka ukambopawo mudzimai maruva achiri mupenyu, moyo wake wofara wokutenda, waita basa murume wangu. Jesu ari kuti mukadzi uyu waita chinhu chakanaka mani, wagara azodzera muviri wangu kuvigwa kwangu. Ima musati makamboona kuti vabereki vedu vazhinji vose takamaisa pamafuneral police vakasiyana-siyana, vamwe vari kunyaradzwa Moonlight, vari kumana Doves, vari mumafuneral police akawanda akasiyana-siyana. But vangani vabereki vedu vatakamboisawo pamamedical police? Vashoma varipo. Saka vanhu vanoita kunge vakafa zvekufa ndo zvakanyanya kukosha stereki. After all ndombozvozvibvunza kuti chamuri kunyanya koshesa imi chii? Kuti baba vavigwe zvakanaka here kana mabenefits ari kuseri kwepolisi? Nekuti polisi yoga inozoita zvimari zvinozobuda kana munhu wazofa. Vamwe vari kutoita maprojects nevabereki vavo kuti kana baba vakafa ende munondotsvaga the best vanonyatsozviita, vanatsobudisa mari yakawanda, ndo vamunotsvaka. Nditi kana vakafa vasvika pazera iyi tokupai 10,000, kana vakazofa vakadai, ende mari yacho iyoyo hatizoioni. Tinongoona chete coffin, ndo ratonongogumira kuona. Nebhazi motozorimisa kuti no, bhazi musatipa pamari yebhazi chitipai iri mari tigone kuishandisa kunoko, nekuti vagara vafira kumusha tichangovaviga kumusha. Saka mari yauri kutoita pakuvigwa kwababa vako yakatowanda kudarika yawakabvisa vachiri vapenyu uchisubscribe kupolisi. Iwai vana vaMwari, hazvina kushata kuisa mubereki pafuneral policy, asi zvakakunda kunaka ukavaisa pamedical police, vakagwara vopinda mu the best hospital, voatendwa nemabest specialist, zvimwe pada vangawana upenyu hwakanaka. Hazvina kushata kuti vavigwe zvakanaka, asi zvakakunda kunaka vakagwarawo vakabetsegwa. Iwai vana vaMwari, zviri nani kushayiwa mari yekubva Joni kuuya kuzoviga baba vako, asi wawana mari yekubva Joni kuuya kuzoona baba vachigwara. Zviri nani? Usakoshesa zvakafa kudarika zvipenyu. Jesu ari kuti mukadzi uyu waita chinhu chakanaka, wagara azodzera muviri wangu kuvigwa kwangu. Chimbotarisa izvezvizvi, chimbotarisa imba inovata baba vako izvezvi. Tarisise zvakanaka. Vanovate vachiverenga nyeredzi, haina kuti uswa hwacho hauna kutoisika zvakanaka, haina kupfirigwa zvakanaka. But chitarisa funeral policy yako yawakavaisa, tarisa cascade yavari kuwana vachizovigwa vari. Compare value yecascade yauri kuda kuti baba vako vavigwe vari maririka, inotodhura cascade iyoyo kudarika imba iri kugara baba vako vari vapenyu. Hazvina kushata kuti vavigwe zvakanaka,
Asi Jesu ari kutika aiwa tarirai vana vaMwari, mukadzi uyu waita chinhu chakanaka uyu, wagara azodzera muviri wangu kuvigwa kwangu. Munokangamwa here Jesu achindopinda mumba maPita? Aipindirei mumba maPita? Aipinda mumba maPita kundorapa ambuya vaPita vaigwara nefivhiri. Saka anotovatora ogara navo ovachengeta vari vapenyu. Usaita mukwasha anongobudikira parufu. Ende kurongeka kwako unozikamwa kuti wakarongeka stereka. Vanhu vose kukangofiwa ndio unotanga kufonegwa parunhare. Kwaita rufu kuno mukwasha, kwaita rufu kuno mukwasha. Ende tinotozviziva pavakwasha vose ndio unotanga kuresponda panyaya dzerufu. Hazvina kushata mukwasha, asi zvakakunda kunaka ukanyanyobatikawo vanhu vachiri vapenyu. Mukadzi uyu waita chinhu chakanaka uyu, wagara azodzera muviri wangu kuviga kwangu. Iwai vana vaMwari, anotiye Job chapter 14, munhu akazvagwa nemukadzi una mazuva mashoma ekurarama, azere nekutambudzika, unobuda seruva ndokusvava, unotizavo semumvura haagari. Mwari vakamutarira munhu wose muganhu waasingatendegwi kudarika. Munhu unofa, asati afa chimboisawo value pahama dzako. Izvezvi kana munhu afa so, unoona vanamai vachirambira pakofini, akabata akagukuchira kofini kuzama kumudhonza munhu haabvi pakofini, achibhabhaisa so, mufamba zvaka akawevha bheki unopamira iwe. Mose munopera kutiza kuti mwanda munhu awevha bheki muchimubhabhaisa ari mukofini. Komadima mubhabhaisa achiri mupenyu. Izvezvi paanobuda baba vachienda kubasa, vanobuda kunge pasina munhu pamba. Mose muchingoramba muchiindirira mberi nekutsvaira so, muchiimba pamwe muchiimba dzechechi, muchiimba dzechechi, baba vachienda kubasa munge musingavaoni so. Asi munhu azofa ndio pamakuda kukisa chitunha. Kisa achiri mupenyu, achiri kuti ukakisa anoresponda, nokuti ndo zvinodiwa naMwari. Itira munhu zvakanaka achiri mupenyu. Hakuna kuita baba vanotevegwa nebhutsu kumusha utozikamwa kuti zvimakomba zvitatu zvakadhinda izvi exactly ndo bhutsu yavo. Hakuna umwe munhu ane bhutsu yakadaro. Vanomuka vakadhirowa ma11 vachivata parupasi. Asi zuva rerufu ndio pamoda kuzondotenga ma-t-shirt, muchitenga masutsu, muvapfekedza kuti muvavige vakapfeka suti yakanaka. Asi pavari kuvaka vata vanovata vakafuga mazambi. And after all munhu amuri kutengera mablankets kuti mumuvige makanatsomufukidzira neblanketi rakanaka, akafa nenyumonia, akarohwa nechando nekushayiwa chekufuka. Iwai vana vaMwari, ngatiriitirei munhu zvakanaka achiri mupenyu. Munhu akazvagwa nemukadzi una mazuva mashoma ekurarama, azere nekutambudzika. Ende kutambudzika kwedu kwakasiyana siyana. Zvinokunetsai handizvo zvinondinetsa. Pane zvandinogona ndofanira kubetsera hama yangu, pane hama yangu zvainogona inofanira kundibetsera. Wangu zvakaitika sisi, makapinda mumuchato asi mwana hamuna kumuwana. Iniwo Mwari vakandiwanira nyasha, ndakapinda mumuchato, Mwari vana vakandipa, asi fizi yekubhadhara kuchikoro hangu handina. Saka isu tinofanira pakutambudzika kwedu kusangana pakati. Iwa hauna munhu mwana wanokutandadzai mumba kuti muwane mufaro mumba. Saka inondashaiwa fizi, saka ndokupaiwo wangu mwana, mochengeta ikoko, mobhadharirawo fizi ikoko. Pamatambudziko edu tobetserana, tosangana pakati. Nekuti tose tinosangana nematambudziko akawanda, asi ngatiitiranei zvakanaka tichiri vapenyu. Munokangamwa here Ruth? Akaramba akati aiwa mai azviti kwamunoenda neni ndichaenda nemwi, nemhaka yei muchiri mupenyu. Saka nekuda kwekuti muchiri mupenyu tinofanira kuitirana zvakanaka. Munofa mukangamwa here Joseph? Kunyangwe madzikoma ake akanga amutengesa, kunyangwe madzikoma ake akambomukandira mugomba, akavachengeta pagore renzara. Nemhaka yei akavachengeta? Mwari vavamurangarira. Ati Mwari vakakurangarirai, mukawanawo mukana mukagara Harare,
Mwari vakakuwanirai mukana mukavhurawo kambani ikagona kumira. Isu takaedza dzedu dzikawa, imi mune dzakamira. Chirangarirawo hama dzako vachiri vapenyu. Tora vanun'una wovapinzawo mabasa vachiri vapenyu. Izvezvi kwangonzi kwafiwa kumusha so. Unonatsotarisa unatsoona kuti vanhu vandodyidzana nawo pamabhizinesi kuti vanatsosvika kumusha kuri muchimiro chiya zvibudi zvakanaka. Hazvitaridzi chimiro chakanaka. Unongoti uchitongohwa kuti kwafiwa kumusha, woona kuti munhu afa uyu, mabhururu ose anototi adzike kumusha. Zesa unotoifonera pasina awo magetsi anenge atove pamusha. Vanhu vatoti ingo wanga wakarongeka shamwari, wanga wakaisira vabereki magetsi, iwo wanga usina chawanga wakaita. Nekuti vafa manje wakuzotya kuti hama dzako dzozoona kusarongeka kwako, wakuda kugadzirisa. Ihwai vana vaMwari, itira munhu zvakanaka achiri mupenyu. Pane vamwe vedu vasingatotauri nana baba vavo, vakazotorera mai vangu mukadzi wechipiri. Handitombodikana kuvaona baba vangu vakazodai. Aiwa mwana waMwari, chengeta baba vachiri vapenyu. Pane vamwe vanhu vari kutochema izvezvi, ko ndomuwanepi munhu wekuti bamunini, ndomuwanepi wekuti bamukuru. Vari kutsvaka, vari kushayiwa. It's a privilege kuti iwe utori navo, vaitire zvakanaka vachiri vapenyu. Pazhinji kacho unozoona value yemunhu asisipo, asi paanga aripo hauna kushandisa mukana. Jesu ari kuti mukadzi uyu waita chinhu chakanaka, agara azodzera muviri wangu kuvigwa kwangu. Natsotarisa vana vamai vako, natsovatarisisawo zvikoro zvavari kuinda. Kadei school kari kumusha, kausingatozivi kuti fizi imari, kekuti chero ukaita 2 years usina kubhadhara fees, hapana kana anokuvhunza. Kadei school kekuti ukaona teacher auya muclass for 30 minutes zuva iroro, unopfugama ukanamata ukatenda Mwari. Asi iwe uripo zvako wakagara kuBorodale, iwe uripo zvako unototi ndiri kumiri, ndiri Melika vakomana, uripo zvako unototi ndogara kuMandara, ndiripo zvako unoti ndogara kuBluffview. Asi vana vamai vachikwangwai, vachirohwa nenda vari kumusha. Iwai vana vaMwari, ngatisabatikirei kana zvinhu zvazoshata munhu azofa. Ngatiwanikwe munhu achiri mupenyu. Vanganiwo vana veko wakawana privilege, asi vangani vanawo vekumba kwenyu vanototi kana vakagara pasi vakadzamisa pfungwa dzavo voti dei vava vasiri mukoma ndisiri pandiri muzuva ranhasi, voti dei vanga vasiri bamunini tisina kudzidza isu, dei vava vasiri sekuru nambuya vakazotitorao kumusha vakatichengeta, dei makambani asina kumira, voti dei vava vasiri bamukuru kamusika kandinako kasipo. Mwari vakuropafadza, Mwari vakukomborera, asi vanganiwo vazosimuka nekuda kwako. Jesu ari kudemba mani, oti mukadzi uyu waita chinhu chakanaka, wagara azodzera muviri wangu kuvigwa kwangu. Moziva kuti pari kuitwa izvi nemukadzi uyu, vadzidzi vanopopota, vanhu vanogona kusatoappreciate zvakanaka zvawaita. Munoona kuti vadzidzi vanototi aiwa mukadzi uyu watambisa, dei tatengesa, tawana mari yakawanda, tafidha varombo, nherera, chirikadzi, zvose tavafidha. Havasi kuappreciata, but Jesu unoappreciata pane zvawaita. Vanhu vangasagona kutenda, asi Jesu unotenda. Zvishoma izvozvo zvawaita, Jesu unozviona. Nekuti vamwe takavabetsera vakasimuka-simuka, vasimuka-simuka, vakatiendera negweseri, vakatanga kutaura zvakashata pamusoro pedu. Vana bamukuru nana bamunini, vamwe takavatora ndobva vakatanga kuvhiringa pamba, hapasisina kuwirirana. Nekuda kwezvavakatanga kutaura, havatidi, vakangochitorawo zvedu kuda kungonyepera-nyepera, kuti vaite unge vanotifarira. Iwa mwana waMwari, vanhu pamukadzi uyu vakatotaura zvakawanda, but Jesu akaappreciata. Usazviitira munhu, ita seuri kuitira Mwari.
Nekuti vamwe vana bamukuru takavatora tikavaunza pamba, but unogona kutozoona kuti ko bamukuru vaya ndakatora kuti ndibetsere zvavakupinda mumudzimai wangu. Zvinoitika, munhu haappreciate, but Jesu wakaappreciata effort yakaiswa nemukadzi uyu. Vanhu vanoita zvakawanda. Unogona kutongotora mwana woti inherera, rega ndimutore ndimuchengete. Zvinoitika kuti mapurisa anogona kutotitsoma-tsoma nemi asasabudi mune zvinodhaka. Mapurisa anogona kutotitsoma-tsoma nemi akufamba achiba achiita zvakasiyana-siyana. Munhu anogona kusaappreciata pane zvakanaka zvawaita, asi Jesu unoappreciata. Ndosaka Jesu ari kuti mukadzi uyu wagona waita zvinhu zvakanaka. Iwai vana vaMwari, kana tingada kuti tiponeswe, ngatiitirei hama dzedu zvakanaka vari mukutambudzika. Ndosaka Jesu achizoti akati kune vari kuruoko rwerudyi, chipindai muumambo hwaMwari mudye mufare, nekuti makaita zvinhu zvakanaka. Makandiona ndine nzara mukandipa zvekudya, mukandiona ndisina chekupfeka mukandipa zvekupfeka, makandiona ndiri mujere mukandishanyira, makandiona ndine nyota mukandipa mvura yekumwa. Vanhu vanobvunza, Jesu, takazviita rini izvi? Kukanzi pamaizviitira vamwe vanhu avo maizviitira ini. Saka usaita seuri kuitira mwana wabamukuru, nekuti ukaitira mwana seuri kuitira mwana wabamukuru unozotanga kuti ivo bamukuru vacho vaimbovepi, vakambodya mari yefizi futi, vapuwa mari kuti ndaimobhadhara ndobva vakadya mari yefizi. Nhasi uno vakutambudzika, vakuda tivachengetere vana. Kushaisha kwemunhu kwaakaita kare hakukontributi parubetsero gwaunofanira kuita iwe. Iwaita rupande gwako, Jesu achakuropafadza pane izvozvo. Ndo choga chakanaka ichi chinozikamwa nacho mukadzi uyu chaakaita. Vanhu vachinongedza vachiti anoita upombwe, vanhu vachimunongedza vachimutumidza mazita mutadzi, asi Jesu ari kufara nemutadzi. Saka chero uri mutadzi wakadii ukadzokera pana Jesu, Jesu anokuropafadza. Chandofarira nemukadzi uyu, anotora mafuta aaishandisa pabasa pake ndobva amaendesa patsoka dzaJesu. Saka ndokutaridza kuritaya kuri kuita mukadzi uyu. Ari kuti ndaakuritaya pabhizinesi iri, ndaakudzoka kuna Jesu. Saka kana wauya kuna Jesu wazvipira kutendeuka kwekurevesa, tora zvombo zvose zvawaimboshandisa uku wozuya wozvitsveta patsoka dzaJesu. Kana waimboshandira vanhu uchishandisa machira, uchishandisa tsvimbo, tora zvose wozozvirasira patsoka dzaJesu. Kana waimboita zveupombwe, tora zvose zvawaishandisa ikoko, mvura dzawanga wakapiwa kuti uwane makastoma, mabhenguro wanga akapiwa kuti uwane makastoma, tora uzozvirasira patsoka dzaJesu. Ukazvirasira ipapo, Jesu unogona kukugamuchira. Wakatofamba achiparidza Jesu, achipembedza zvakanaka zvakanga zvaitwa nemukadzi. Saka kana watendeuka, hautendeuki woramba wakagukuchira pane zvawagara unazvo, unondozvisiya patsoka dzaJesu. Saka Jesu anofara nemukadzi uyu, oti waita chinhu chakanaka, agara azodzera muviri wangu kuvigwa kwangu. Aripo here mumwe chete anoti, Jesu ndibetserei, ndiwanireiwo nyasha, ndiitire hama dzangu, ndiitire shamwari dzangu zvakanaka vachiri vapenyu? Tadiita namata tose. Baba vedu ari kudenga, tokutendai nemukana wamatipa wokudzidza shoko renyu. Idi mukadzi uyu wakaita zvakanaka, vakazama kukuzodzai mafa vakazvitadza. Pane zvatinogona kuitira muhama dzedu, pane zvatinogona kuitira shamwari dzichiri mhenyu, zvatisingazogoni kuvaitira kana vafa. Chitibetserai tigone kuitira hama dzedu, tigone kuitira shamwari dzedu zvakanaka vachiri vapenyu. Pana hama dzedu dzatinofanira kushanyira vachiri vapenyu Mwari. Vamwe vacho takatobheja tikati hatichafi takaonana, vamwe tikabheja tikati hatichafi takataudzana navo. Asi tibetserei Jesu,
tigadzirisane, tivaitire zvakanaka vachiri vapenyu. Pana hama dzedu dzatofanira kushanyira, tibetserei tidzishanyire. Kuna hama dzedu dzatofanira kubhadharira mafizi, tibetserei tigone kuvabhadharira. Pana hama dzedu dzatofanira kubetsera pamaprojects avo kuti vagone kusimuka, tibetserei tivaitire zvakanaka. Pana hama dzedu dzatofanira kubetsera vari kutambudzika neutano, vatofanira kundorapisa, tibetserei Jesu tivaitire zvakanaka vachiri vapenyu. Chivaine Yesu mutikomberere tose ndiJesu tanamata nekutenda. Amen. My faith looks up to thee, thou Lamb of Calvary. When human hope recedes, you are my hope. My faith looks up to thee, thou Lamb of Calvary. When human hope recedes, you are my hope. When sorrows loom on me, helpless I cling to thee. Help thou my unbelief, remain my hope. Even when I have set my eyes on high, in your glories I delight. When darkness rounds me mount, show me your light. Even when I have set my eyes on high, in your glories I delight. When darkness rounds me mount, show me your light. When sorrows loom on me, helpless I cling to thee. Help thou my unbelief, remain my hope. Ooh, eh, oh. Ooh, eh, oh. Ooh, eh, oh. Ah, oh. Ah, oh. Ah, Kasi Jesu ngikube Phakathi kwamalingo aduma yonke indawo, wena Twala ngifihle isiqondiso esakho. Nkosi Jesu ngiqhube njengenjani thuliswa, ungathulisi ulwandle, amazayi alalela. Uma uthi thulani, wena mbusi wolwandle. Nkosi Jesu ngiqhube nqangondela okwini.
Yesu